paka nyama panda chekunyama panda chiri kuti tani Zimbabwe kunyama panda kune nyaya yakaitika yokuti kune murume ane vakadzi vaviri aita vakadzi vaviri mukadzi wake wokutanga mumwe chete akaita vanonokwenda kuita ivo 4 ndo akubvarura mukadzi wepiri mukadzi wepiri akabva aita mwana 1 aita mwana 1 iko zvinozi mwana wake uyu ane 11 years asi mukadzi ana uzoita pamuviri zvakare kana kuita mumwe mwana hatizi kuti chii chiri kuitika kuti kuguma kwembereko here kana kuti zvanga zvakwanaka kuti pane kwazviri kuramba zvozvo vantu da kuuchikwa pakubva zvamira zvakadaro zvamira zvakadaro mhuri yeZimbabwe inzwai zvakazoitika baba ava vakambotanga vachifamba nemuprofita vachiita semudari nemuprofita aifamba achibatsira vanhu but ivo pachavo vasiri muprofita but vaifamba nemuprofita alright baba ava mwana wawe mukomana uyu anova ndiye mwana womukadzi mupupiri uyu akabva atanga kurwara achida sekunzika akaenda kuchikoro aidzurwa chinzi mwana ari kuona zvinenge zvimazingiri pabhodhi ari kuona zvakawanda asakwanisa kuona zvakanaka uyezve ari kuita dzungu mwana achibva adzurwa kumba baba achibva ati kuna mukadzi aiwa mwana wangu angadaro anofanira kuenda kuchikoro rega ndimbofamba naye ndinzwe kuti chiri kuitika pamwana wangu chii baba vakabva vatora mwana ndokuyambuka bhodha kuenda kuMozambique vachiti vari kutsvaga mubatsiri tanoroshiwiribhinifo wakachwemba keminikasha rapofofo murakakadzande basa rekutengesa mukati mekufamba vachibva vatora mwana achibva kuMozambique vaenda kuMozambique kwaibatsirwa baba vakaenda kekutanga vakaita mazuva maviri vachibva vadzoka vakaenda after 1 week ndokuita mazuva matatu vachibva vadzoka pavakadzoka vakauya mvura yaigezesa mwana irimo hari ichidzi pane zviri kuitika pane vanhu vanoda kusendera mwana wangu varoda kumushandisa kana achinge afa saka mvura iyi ndiri kumugeza zviguva zvakanaka kunyangwe neni ndichaenda naye musango tichinogeza tese mvura iyi so baba ava vaigeza mumba mwe chete nemwana mwe chete vachigeza mvura irimo hari vagobuda zvakare kuenda kusango kusvikira mukadzi audzwa kuti muri kumboita sei nemwana zvikanzi ndakapiwa munamato uyu kana kuti mushonga uyu ndichageza nemwana panopamba ndigwina naye zvakare musango tigogeza kusvikira tazodzoka but chakaitika ndechekuti baba vapa vakadzoka ikoko vakauya vaine zvinhu zvairatidza kuti ivo vane un'anga hwavauda kuita hwanga usingaitike mazuva ose chikonzera kumashure uko vaifamba nemuprofita chaizikanwa itsvimbo pamwe chete nedzimbiya asapanga nemachira eretswa ehanga pamwe chete nemushonga nezvimbo zvokusukira muhuro zvinove mazango zvavange vave nazvo zvavakadzoka nadzo mushure mekuenda nemwana achiti ari kunorapwa but vakadzoka vane zvinhu izvo mukadzi achibvunza vanoti izvo aiwa kwandabva uko ndabva ndaonekwa ndiri matara emwana sekuri vanoenda kunogadzira mwana uyu vachibva vandiudza kuti uri kuzviziva here kuti pauri iwewe pane simba guru reushavi reugodobori rekurapa ndati uchaponesa vanhu ndichibatsira vana vako ndakusimbisa un'anga uri pauri Danoroshiwiribhinifo akachwemba kiminikasha iritiniforiti wiribifo baba ava vaitaura vega kuti ndo zvaitika kwandaenda chikonzero vakaenda nemwana vaidzoka kana wadzoka unofanira kuudzawo umwe wako maererano nemwana kuti mwana zvakamira sei vachibva vapiwa right vaenda musango nemwana right vaita 4 days vakabva vaudza mukadzi kuti aiwa handichadzokeri kwanzi nemwana tatopedza regai timbomirira kuti chichaitika pamwana mwana achibva aenda kuchikoro mwana aenda kuchikoro vakadanwa amai vacho nematicha kuti uyai muzotora mwana anga agara pasi mwana achisina simba mwana achafambi mwana akuzvitira pupu right inzwai mhuri yeZimbabwe izvezvi mwana akura sei 11 years 11 is mukomana okay mwana uyu iko zvinozvi anoti kana achinge akagara haakwanisi kubvisa hembe kuita pupu anoitira pupu muhembe aita pupu muhembe anotora pupu iyoyo anoidya zvikamubata anotanga kufamba senyoka achifamba nedumbu kuzongonyoka zvokuti iko dzinodzimba dzenguva vanotomusunga makumbo nemaoko asi makumbo aya achatasenuke zvakare ende zvadaro mwana uyu padumbu pake pasvuka nenyaya yekuti nguva yaanotanga kufamba kana muri kure akatora nguva refu achifamba nedumbu anosuka apa kana hembe dzake dzadambuka apa so mwana kugara akavharirwa mumba kana kusungwa kana kugara nemunhu pamusoro muvhileji munogara baba ava paita kuti nyaya izouya pano nhasi mwana akatanga kusafamba achizongonyoka senyoka mushure mekunge atorwa nababa vaenda uye okay right pavakadzoka naye vane mazango ndo pakanzi mwana wangu ndovimba iko zvino zvaita ngaende kuchikoro achienda kuchikoro haana kudzoka anga kutorwara serious zvokunotorwa namai vake achiuya pamba baba makati izvo mwana araiti kuzinotori wese zvikanzi handizivi kuzvakamira sei ndiri kuzama kufonera munhu akandipa mishonga nekwandaenda asi kudavira but mari haisi kuwanika nguva iyoyo pamwe tanga kutanga mwana kurwara baba vakatanga kutoisa maposta ekuratidza kuti panapa panobatsirwa vanhu
vanhu vakatenga kuuya vachibatsirwa ipapa vachita chiprofita here kauti ng'anga vachita ung'anga okay vatenga kubatsira vanhu vari ipapo vatanga kubatsira vanhu vari ipapo vatanga kubatsira munhu akaita wechitu pamba apa kubatsirwa anogara muvhileji iroro ndokubva aenda nemwana wake kunobatsirwa pamba apa mwana uyu mwanakomana akutoenda kubasa but asati aroora ndobva abatsirwa ari pamba apa ndokungoita mazuva mashoma mwana achibvanzi afa wokubatsirwa but vakazouya vachibatsirwa ipapa vaibatsirwa zvechokwadi but vanhu vaitenda chichoita kuti zvechokwadi pana pari kubatsirwa vanhu right inzwai Zimbabwe mwana uyu haafambi akada kufamba anofamba nedumbu anodya chimbuzi chake but baba avo vaiti ivo vakasvika panguva yekuda mushonga vaishevedza mwana wekunyangwa ari matare mumba kumudana nezita kuti huya kunoku mwana aifamba nedumbu wopinda mumba kuti nditorere mushonga chavaida kugamuchidzwa wawoko mushonga uri mumba mavari but vaingoda kuti utorwe nemwana ovagamuchidza iwo kana kuti iye vanotuma mwana uyu kuti mushonga uyu gamuchidza murwere okay mwana uyu ndiye kambandere ndiye anoshanda nababa pamabasa awo here kana kuti baba ni munhu anoshanda nawo but pane nguva dzekuti anoshedza mwana okay nditora mushonga uyu kana kuti mushonga uyu ndisvitsire munhu uyu manyaya dzinotora dzakaoma so maitika rufu munzvimbo iyi mwana uyu akasiyakirwa mumba nekuti vamwe vaenda kuchikoro haana wekusara naye baba namai vari kuenda kurufu ndokubva vaenda kurufu Zimbabwe inzwai vanhu vatori murufu machembere ari mumba mune chitunha mwana akangoerekana asvika kumwana haafambika uyu ende nzvimbo iyi ine about 4 kilometers kubva kumba kuenda kwanga kune rufu about 4 kilometers mwana asvika ndokuyosvika uyu akangooneka apa do akutopimba mumba mune mutumbi achipinda mumba mune mutumbi ndokutanga kushevedza mutumbi wakafa nezita reupenyu wake kuti nengi machembere ari manobvunza kuti mwana wanikoyo vamwe vanosati manikwa nengi asvika sei kwakutsvagwa mai vake nababa vake nekuti mumba mune machembere ivo ari panzvimbo vari kuimba vamwe vakarume vakagara uko ashedza mwana wenyu ari pano baba pavakaunza kuti mwana wasvika ndiye pori kutiza parofo mutumbi munhu anga afa ashaya anga akura sei 11 years full no sorry 11 years ndiye mwana uyu munhu anga afa uyu anga ne 27 years ari mukomana but akura anoenda kubasa but angasati ane mukadzi okay ende kana mborora anorise anotomborora apinda mai ari kushedza munhu nezita mwana wangu ashedza mai vachiwo chivauya ashedze baba vake kuwauya kuno kunani akwanise kufamba hona Zimbabwe hona vanhu mamiriro akaita mwana uyu auya nani palapa akubvunza zvikanzi aiwa ndauya kwaari chikonzero haangafi achisiya zvimwe zvinhu zvake zviri kumba kwedu matara baba vangu matara ababa zvikanzi akapinda matare edu mwana wani ndo pakazoziva vamwe vanhu nevacho vakamboenda nemwana uyu kunobatsirwa kumba ikoko vakasvika vakabatsirwa nemwana uyu kumba ikoko but ivo vanga vasina kuona kuti mwana uyu aripo pamba pane mwana akadaro ndo pavakaziva kuti pari kutaurwa nemwana uyu ndo patakaenda zvechokwadi ndiro zita repamba pakatika neoshandirwa but patakaenda kunoshandirwa izvozvo hatina mbomuona zvikanzi nevanhu vepamba hatichakwanisi kuviga mwana wedu nekuti mwana wedu akarwara zvechokwadi but akaenda kunobatsirwa ikoko mwana uyu zvaari kutaura kuti isusu haakwanisi kufa aenda chiita zvinhu zvedu zviri kumatara baba vedu chii chakasara kumatara uku mwana wedu patakaenda naye hembe dzake bhutsu dzake zvaangaenda zvese zvakatsoka chii chakasara kumwana wedu chinotaurwa nemwana uku right shedza embatsiri ndobva shedza mbatsiri vashedza mbatsiri zvikanzi onai takachida kuviga nhasi mutumbi uyo takada kuti mwana anorara nhasi mumba then mangwana tichiviga munhu zvikanzi ngatishandisei mukana wokuti mwana agara achirara mumba shedzai mubatsiri anga ari kure mushedza achibatsira chakushedzwa achibva asvika panzvimbo right asvika panzvimbo mubatsiri akatanga kutobvunza kuti ndaona makaenda kunobatsirwa kumwe kwese makaenda kuchipatara but kumatare kwamakaenda ndekupi right zvikanzi kumatare kwaenda kuripo vanhu vatanga kuvhurika njira zvikanzi right munhu uyu atori nemhiko dzaakapiwa but mhiko dzaakapiwa ndedzekuti iye haana ung'anga akaita ung'anga hwokupiwa pakaita ung'anga hwokupiwa akanzi sarudza mwana mmochiti pavana vako ndiwo uchashandisa mwana iye kana achinge azofa ndo pachasimba ung'anga hwako hwakushanda wega nekuti angoseshandire mwe munhu but iye akakanganisa kukanganisa kwaakaita mwana wake haziri akafa akabva auraya munhu auye kuzobatsirwa mwana ari kurarama neurema
asi akabva auraya munhu angauya kuzobatsirwa. Ndosaka mwana uyu akaenda akakumba konga nechituna. Kuti aiwaka angaenda achisiya zvinhu zvake zviri kumba kwedu. Chii changa chiri kumba kwemubatsiri? Wachikotaura zvanzizo kumba ikoko izvo handiri nema. Kutori nenyoka iripo inoshandiswa nemurume uyu. Nyoka iyi kana asati akurapa ega inenge iripo, but inodzokera kumuridzi wayo kana iye asimba, but ndokunge kwafa munhu wani ari kubatsirwa mushure mekutanga kufa mwana wake, but pakanganisika zvinhu zvese apa kwatanga kufa mubatsirwi ndiyatanga kufa kusati kwafa mwana wake, but iko zvino chakunetsa ndechekuti mwana uyu haafi uyu anotoona zvese ipapa paari baba akadakada kuti atakwa ipapa anokasira kutoziva akutora but mushapu chari kupenga kuti ari kurwara nenyaya yekuti agara neurwere aiwa akutoona, but iko zvino zvemera ndikudzei takuda kushanda nezvakaitika zvacho but tishanda pamwana uyu muone zvinoita baba vachona vachibva vashandira baba mwana uyu ashandirwa baba muri yeZimbabwe. Inzwa zvakaitika baba vakaenda pamashops vatiza kurufu vachibva vateka kuno madoro vari ipapo vataka kumadoro vari ipapo kwanzi vakanetsera nevanhu ipapo vachingotukana nevanhu vachibva vabuda kudaro vachibva vaenda kumba kwavo vachisvika mumba vachibva vanofa varumba mavo vanhu vakatozvinzwa kuti varofu kuti vanhu vamuri kutsvaka uko nevana vabva kuchikoro ndovakwanisa kuzoona kuti baba vari mumba but vakaita sei vakafa hapana poison kana kuno kana mushonga uripo vachibvaiswa kumochari taura kuri kwatiri kuitaka kune marufu maviri pamwe pachati pekutanga apa mwana akazovigwa kumashure but baba ava havasati vavigwa vari kumochari but kuri kunzi izvo pari kudiwa kutakurwa zvinhu zvese zvemurume zvakaunganidzwa zvokun'anga izvi zvidzorerwe kwazvakabva asi hatisiye mwana uyu mubatsiri achibhatara mashoko ekuti kana taenda nemwana uyu ikoko tinoda kungoudza munhu akanga apa baba vamwana kungomuzivisa kuti baba vakauya pano makavapa un'anga ndimi munoziva kuti kana muchipa munhu un'anga makaudza kuti kudii tomugamudzikira mwana mberi hatifaniri kudzoka mwana uyu akaita sezvizvo but nanzwa kuti vari kuenda musi weSaturday mukadzi anova ndiye muridzi wemwana anga achitya kuenda kupaika hama dzake dzichitya but paita vamwe vakuru vapindira munzvimbo kuti handei but kuri kuendwa kuMozambique ari kubatsira ndiye mubatsiri ari kutungamira mberi achiti ndinoenda nemi kunosvika pamba pacho nokuda kwezvaita mwana uyu nemunhu anopa zvinhu izvozvo ndakutomuziva nepaanowanika nekuti vese vakudobora chii chakauraya baba ava vakanotora mabasa ekuti vaite se vabatsire uyu mubatsiri akushedzera kuti kwanziso nyoka iri mumba imomo wayanga yakutoona sendiye munhu wainofambidzana naye ndiye mwana uyu iwo baba yanga yatori mhandu nokuda kwezvaka zvakuitwa nemubatsiri pamwana vari kurwara saka baba pakabva uko vachisiya mwana ari kurufu ivo vachienda kumba vakanogama kumba kuti nenyoka yavo iyo yainzi ndiyo nevachengete chafamba nayo ichazodzokera kana vakuita basa vega mushure mekufa mwana pamwe chete nemubatsiri wani saka vanogona kunge vakarohwa nenyoka baba Isabel pamusoro paizvozvo vanhu vakazoti shedzai muprofita achienda nemunhu muprofita achipinda mune muchibage ndobvatiza ari kutiza futi asi kuwanika saka baba vakaenda kunotora kunopiwa masimba ekuti vashandire ende patori machokwadi kuti mwana vakazotakura achienda naye vanga vatomutanga kudhara kuti mwana ari kurwara nekukotsera nekuita sei yaive nzira yekubuda naye pamukadzi kuti rega ndine mwana anoita sei anobatsirwa vachienda kunosimbisa mabasa avo saka mabasa avo ndo akakanganisa mwana akanga atogona zvaangaudzwa ndizvo anga akanganisa mwana but ameno zvaakachinjanisa kuti pakuzofa apa aifanira kutanga kufa mwana wake then panouya vabatsiri kwobva fomwe mubatsiri nyoka idzokera pakaipa 0713938538 0713938538 machibva ichi chakunyamapanda pabodzi kana chakugokwe center na ichi chakuziko munititanyuko nacho famili ya dziko raZimbabwe pari manje legezani kati bakagurisa na GB Huchi 23 minutes past 11 KB na Bosho ngora makanyanya mani ndinonzi tapiwa dendere ndiri pamutema kungu takachibata chimuti kuti dzvi nai vakomana kanyemba na Bosho kana munhu uchudzwa mhiko hauoni here kuti vanhu ava kuti zvine ngozi izvi kukanganisa mwana achitambura pamba nekuda kwehun'anga hwekuromba ndinonzi Thomas Mateta vanhu vari kuroya chokwadi baba Isabel uchudzwa mhiko idzi unotoona kuti chokwadi apa ndinogona kakutokanganisa kana kuuraya mwana wangu oramba uchitambira oramba uchiendera mberi nemhiko idzodzo anenge atoenda gara chitozviita anenge achitoda kuti ndoda kutonouraya
baba Isabel nikuti hapana kuromba kwese kune kuuraya mukati saka munhu anga chitori nepfungwa dzekuti nengi nanengi ndiwo ndichaendesa muri kuti baba ava vakanosarudza mwana wemudzimai weti number 2 ende mukadzi yakaita mwana 1 chete 11 years dzese hapana mumwe mwana wakazoita saka izvozvo mudzimai uyu ari kuti kudini mukadzi ndo akakutoshikawo bhoza runzero ndiari unofanira kuperekedza vanhu kuenda kwakatorwa nemurume kuMozambique anga akutya kusanganisira hama dzake ndo dzabatana zaizvo atizivi kuti dzimwe hama dzemurume wakafa dzichatenda here kuperekedza kwakaenda hama yavo kanyemba nabhozvo vanhu vachaita denga rokugugula mwana uyu anofamba nedumbu chikwambo chete chinoshandiswa nababa vacho ita 4 kuna gweja